Monduro tashu wauya mzimu noera Monduro tashu timi matitura kamutoro norema Munyange mepo dzinza munodzipedza muna chamunotadza muri svikiro guru wedu tete guru pamasvika vasina kusimba vanotisa nari nyamasvisvawe tinotemba nemisekuru ndimi matisonungura saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuri nechiremerera saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuri nechiremerera Magadi yenyu wasukuru hivi. Hapa benanga na mkarati maika kubiri anu ya kubunga kunifuna kuyamba na kutandizane. Sare kumambuyo mzopakari kubiri anu. Noti kana ndaona imwe machita masiku mshiteka ira matengo palibe tunzo kufamba. Kunyangwa zvazo wasukuru musati maita booking pano kuti mugone kubatsirwa ndichafano garo kubatsirai. Muzogumisira nyimwe ita booking mubhadhara mari yenyu booking. Nekuda kwechikonzero chekuti muchiuya muchipinda apa gedhe apo dambudziko renyu ndariverenga ndakariona vanhu maita mazuva akawanda muri mukati mesango muchitambudzika neurwere hweumbavha. Kudonza mweya kuita ari kudonza mweya ari kuita sei? Ombere maoko iwe musamanike makumbo munombera maoko kana muchidaira kuna sekondari. Usamanike makumbo. Apa ndikayangana imwe pamuri atatu apa awiri muna ubare mbozi muri ubare nayo ndacherechedza dare renyu vanangu kufamba kwamaita vaviri muri hama nehama mumwe wetatu uyo hamuna ukama naye kama kunama ndizo chokwadi asiri hama ivamwe ndopa alright uona iwe Robert unoona here Robert muzukuru kani ramba kumza kuti nawe iripo pavazukuru mukazwa mumwe muzukuru ari kuti guruguru apo ngari kudhonza mweya nawo kudhonza mweya hanzi hakusi kudhonza mweya adaba nkumba asi kuti akaba nguruve muzukuru ndizo chaizvo kumba kwangu sho shuwa neta zvokufoya nguruve handizvo chaizvo wete zvokufoya nguruve kozvino ita so manje yako mpwere tambanudza maoko yako apa ndikayangana chitofa yako ndechafai uyu nkani yake uyu adapinda kunyabesi uyu nawe iripo wazukuru ndeyekuti uyu mukomana akabirwa nguruve hanzi akaenda kun'anga aiberewa nguruve masiku manyinji ngagara achibirwa nguruve kakawanda kwazvo mazuva akawanda achibirwa nguruve akazoenda kun'anga apa imwe pena mufunani zvakubuda mumatherevhizori asi nkarenda kuisa patherevhizori ndikuti impasa chisone manje hanzi nasekuru zvisinei vazukuru pamwe kubuda patv hamudi asi inini ndinda kutokumbira dare renyu ribude patv nekuti dare renyu iri rinosiririsa kumba para mazwere vazukuru ini hapana zvane bhozi itatambura bhozi kana mumba kwacho kangogara kana kwaridheri chaiko chaiko kuti ndikwanise kugara ako kunetsa kwasapuku kwasapuku uona nyaya yakutaura kuti dheri ni sapuku mutungamiri wamva hanzi uyu adapanda mankwara achikonza kuti umu mbara nkumba zokumara hanzi uyu mukomana uyu zvamuri kunzwa zvaari kutaura chanzi kwaridheri ichichi ari kutaura nezvekwasabhuku hanzi nhau iyi iri kutozikanwa zvekare nasabhuku wavo kwavanobva hanzi muzukuru uyu anochengeta nguruve saka akaita nguva yakareba achibirwa nguruve akazonoendawo kun'anga kunotsvaga mushonga wokugadzira mbavha yanga yanetsa kumubira nguruve nawe kuti ndeyapa masiku yese asi hazvisi kureva kuti uyu wauya naye murwere ndiyaiba mazuva ese hanzi kwete pane vamwe uyu atadafikira baba chakakonzewa mupatiri wake saka uyu hanzi akanopa nguruve padanga uyu angabva kunogadzira padanga kuti mbavha ibatwe uyu achinoba ndobva abatwa ndikayangana apa kobiri yamara ndakacherechedza pane uyu muzukuru ari kurwara uyu nekuba kwaakaita havasisina mari pakufamba kwavari kuita vachiedza kubatsirwa kubatana saka nayo nyakuberewa kuti wabatsira nakobiri apa zvichitobatanidzira neuyu akagadzira wokubirwa wacho akutobatsirawo munhu akagadzira wacho nemari kuti akwanise kurapwa tangweranyi pane chikonzero chiri kudariso uyu kwadapasiwa mankwara hanzi uyu akanoromba mushonga wokugadzira kubirwa nguruve kwaakanoromba kwacho kwakapiwa mushonga wacho ikoko ndobva abwerera kuyako kuti ine muntu yabatiwa
paakapiwa mushonga achigadzira padanga penguruve dzake mbavha paikauya ichiba nguruve ikabva yabatwa nemushonga ikatanga kurwara. Saka uyu nyakugadzira nguruve dzake akazoenda kune n'anga ikamupa mushonga. N'anga yakurepera. Ndo vanosvika vanotaura n'anga yekuti ichimupa mushonga wokurapa munhu uyu. N'anga ikabva yakoniwa. Idareva kuti bwera na ng'ombe 20. Saka n'anga yanzi ikataura kana uchida mushonga wokuti ndisunungure munhu wawakwadza nemushonga wangu uya nemombe 20. Ava kuripa. Imwe kuipa 20 pesa. Iwanza munobhadhara mombe 20 ere? Okay. Ivani ngani achitifuna kutaura na Sambo. Pamusoro yazukuru. Sambo wete kutaura naye zvozvo. Haina sekuru chimbomira ndinotaura na Sambuku wacho ati. Bagare kunyabezi uya. Saka ava pavakabhadhara kun'anga yeye. N'anga yarepera kusunungura munhu. N'anga yeye ikabva yakundikana kusunungura murwere. Padaita 3 weeks masvondo 3. Hanzi kubva panguva iyoyo hanzi vakaita masvondo 3. Vachiendera. Vachifambira n'anga yekuti. Amangwana angasununguka apana. N'anga yeye ngoti mangwana anosununguka nda zvakanaka. Pakakwana 30 days. Hanzi pakazokwana mwedzi mazuva anoita 30. N'anga yakuenda kuzvikanda mvura. N'anga iye paikaona kuti ndane mhosva ndatadza kurapa munhu wandikarwarisa hanzi ikazonozvikanda mumvura. Kunama. Inema here. Ava manje vakupita kuna uyu kuti iyo yesida kubhadhara sunungura munhu musunungure. Alright. Ukumva kana saka hama dzeuyu munhu ari kurwara ka vakazoramba vachinonetsa muzvina danga rakabiwa nguruve kuti isisu tiri kuda kuti iwewe ndokakwadza hama yedu chiporesa hama yedu tikubhadhara zvauri kuda ndo nhau yapo pavanhu ava. Kunama. Kunyembere. Aba ukayangana uyu ndikayangana edzinenge nerera muna bare. Zvekuti ava mhuri iri kurwara ndikavacherechedza padare rangu riri kunzwa kuti inherera vabereki vakapera kufa vana vabereka. Mama ina baba inherera. Kunama. Kunyembere. Kokuzoenda kunoba ndai muzamu inherera. Ndozvatangurora mauri chingoita. Komombe 20 dzakanobhadhara wadzona. Varikusiwa vhindi dzikasiwa dzidawanda. Ana mirando kumambuyo yangu bagari kumambuyo. Hanzi vane imwe mhosva hanzi baba namai vapo vakafa vakasiya mombe dzakawanda asi mombe dzadzo dzakutopera nekuti vakabvawo kumashure vachiiba vachibhadhara hanzi vane mashave ekuba Zatopera sina mombe. Munoda poko. Nyama munayo ka mombe munadzo asi munoda poko. Ameno shavero kuti ngore ngoba. Apa kona kumaprofita anoita kuenda kokuno ndikatarisa kuno amuna kuya munobva kupi? hanzi munobva kupi? Guru. Kuguruwe? Guru, Mozambique. Kumozambique ndo kunonzi kuguru. Kuguru. Apa ndikayangana muno mvuto ya Zimbabwe indokusongona zaikani. Zvekuti izvo ndikatarisa muno muZimbabwe muno hamuzive nzvimbo muno muZimbabwe hamutoziva munotambudzika. Asi ndikuona muna single dia muri kwepwesi kunani. Hai ndiona mapedza 5 days muri kuEpwezi hanzi kunani wei. Hakuna hamba takutoenda kwa kunotsvaga kuti mwere wedu etasa. Aitenga zvinana bata. Kwakuinani. Kwakunani. Hakuna. Ai kwakuinani mamaenda kwani kwakunani kwamamuri kuEpwezi. Kune imweni wanu iye. Neno ambuya kwa swati waziva masawo songo tongosvika muno para munhu atinoziva takazosvika apo tati takuenda kumba nezuro ndo takazodirectiwa kuti akomana chii mukomana mudaonewa kupi mudadereketwa kupi antori kuti tinokwira bhazi pambare kumbare ndo kwamunoziva kusvikira vanhu vese ndo pangatiti patinokwira mabhazi acho kunzi panapa ndo panokwira mabhazi achimbizwa kwakwe ndo machitwa tani ndo mazoita sei tabvunza yavatudzawo manje akomana kuda kubatsira iyo uyu mukomana kuti ndo zvake so munosvika naye here kuno vamwe vanzi sekuru isati mbovazivawo okay mene ndikubatsira iyo amene akakundira foni yake amene akazofona tinofamba sesi kumune kwasekuru tashu akitombokuziva kana tauraiti amuna kamari sikamari kakuita nziwaraiti sabori mabora na mabhazi mabora na taxi kusvika tarugari taxi kurogari haya kana ichi kurogari pachiputukezi kurogari kwahaya mahaya taxi haya tindopata kusvikawo panapo kana kunokuona nzvimbo ino atomboiziva kuti ikatombomira sei kana kuno hama chaidzi munombobireiko ameno chii chinopa kuti mube ukaona ava adasiyirwa mushonga na baba wacho hanzi vana vakuba kwavanoita chishave chemushonga vakatosiya vatoteketerwa nababa wavo saka baba wavo mombe dzakasiyira dzakatodzwa nekuba kuchikezi ndikayangana paspeje panga apa ndikaona pakunembewa dhamu yawo Flamingo ndiyanga ari paiwanaka
Hai na sekuru rasa pa glass vangu pa kubuda zoti dami ya ufere nindo ndiani? Ya ndio ni baba. Okay, então apa nkani yani ndifuna ndikukonzere apa ndifuna kuti yambe tambo rapa tambo tatari mtenda ai. Zvakanaka vazukuru hanzi ndinokubatsirai panapa saka nhau iripo muri kutambudzika kutsvaga kuti murwere angapore sei. Saka chekutanga ndakurapirai murwere. Tozotaura dzimwe nhoroondo Tizoita kutsogorana nkani yani. Tozofambira mberi nedare renyu tarapa murwere. Ona uyu akuti shoka karuma tasaone karuma kuti shoka dikita. Tazamune muzukuru. Uyu kutaura ya munhu ndiwe. Iwe nyakugadzira padanga rako ndiwe muroyi ndioda kutouraya munhu ndosaka uri kubuda dikita mumusoro munhu anodikita kubuda chiwiri wakutopika jeri muno mudarira sekuru tasvo varoya vararame muno bvunza chimutasvo Ndokumva fana wanzo here shoko rasekuru Shiri tasekuru mutakura aende kuseri mukambikire porridge takurai murwere aende kuseri anobikirwa porridge daki munoziva ndimi vakomana kumushonga kumataro tibotorera mberi akomana timbona timboona tingoro zvakamira sei kana gonyambira musimudzai mbira sekuru mboona kuti ofamba nechitabu batsira munhu manje ana batsirai murwere ayo iwo chisiya arikutakura unakomana pano chisiya iwe atakura unakomana sekuru